Zita rangu ndinoitwa Yvonne Bosha. Ndiri mugari wemuno muHopley. Ndine 42 years. Ndine vana 5 nemuzukuru mumwe chete. Izvozvi ndiri kutotarisira mumwe muzukuru wechipiri. Ndinogara pano nemurume wangu nevana 4. Takabviswa neyainzi Operation Restore Order. Takabviswa kuEpworth. Tichibviswa kuEpworth ndofunga panguva yenda ndiri form 1 91 tichiendeswa kunonzi Potter Farm. Tichizobviswa kuPotter Farm 2005 tichiunzwa muno muHopley. Takasvika kugara pazvimaplastiki. Takatanga kugara pazvimaplastiki. Munhu kana unenge une plastic waingokomberedza property yako uri pauri ipapo. Nekuzofamba kunga vanhu taaloketwa mastenzi ndobva tapiwa mapoles nemarata chete. Ndo zvatakapiwa nehurumende, mapoles nemarata. Saka munhu waizozvionera futi zvekukomberedza kumasaidi, waizozvionera wega. Ndo magariro atakatanga kuita munomu. Mvura yaita kuya nechibhauza kuchiuya kuseni nemanheru. Kuseni kwacho waibvumidzwa uchera 4 liters pamunhu. Basa randinoita pari zvino nenyaya yekuti zvandambotaura zvezvokuti takarohwa nemuramba-tsvina ndiri form 1 91 ndakazotadza kunyatsochiendera mberi nechikoro, asi kwakazouyawo dhona rakauya rainzi Intercountry People's Aid. Kutaurana nevamwewo vatakasanganawo navo ikoko ndoda kuti inini ndiri kuchikoro ndandide chipo chekuita. Saka tobva tafomawo gurupu redu tiri kuHopley ikoko, tiri kuPotter Farm amini. Ndobva tafuma gurupu redu raita zvemadhirama. Ndobva tamboshanda neyainzi World Division. Saka nekurohwa kwatakaita nemuramba-tsvina taya munomu zvinhu zvakazvakuenda musango. Saka taamunomu taona nemagariro ataita munomu nemabatirwo ataita nehurumende. Ndobva tatsvaga maorganization ekushanda nawo. Organization yatakatanga kushanda nayo yeAmnesty International. Tichitanga kuita zvehousing kuti tine kodzero dzekuti tiwane adequate shelter sevagari vemunyika, kwete kuti tinzi tiri masquatters tiri munyika medu. Saka kuita maplay ayo taitowana mukana wekuti tiende tinotaura nema-MP nema-minister kuti vaonzwe zvichemo zvedu zvatatinazvo muno muHopley. Taiita inonzi tinoita inonzi development theatre yekuti tinotarisa maproblems ari kufesa community. Then isusu kuti tifambe tichi door to door tichiudza vanhu kuti muri kuona here maproblems atiri kufesa hazvigoni. Asi tikaita through theatre vanhu vanokwanisa kunzwisisa. Then kana tikapedza kuita performance yedu tobva taita inonzi post performance discussion yekuti vanhu vanenge vakubuditsa maproblems avo. It's like patakatanga kuita play yedu iyoyo right to housing, pakatobuda maissues ekuti munomu tichitanga kugara munomu vanhu vainotsvaga huni kuBeatrice. Saka vamwe vanhu kuti vaone huni kuBeatrice vaitoexchange neSex. Patakatanga gurupu redu ranga riri revakadzi chete. In fact tatanga tine varume, but nenyaya yekuti varume havana patience ende varume vanhu vekuti vaitarisira stereki kuda mari stereki plus nenyaya yekuti mabreadwinner. Saka hatina kukwanisa kuzoenda navo kure, tikazoita vakadzi chete. Nekuzofamba kwenguva last year 2018 ndopatakazorekruta mumwe murume watiri kushanda naye right now. Takazoona kuti mugurupu medu kuti tirambe tiri kushanda tiri vakadzi vega, tofatira kunge tiri kusegregata varume. Rwanga rune machallenges handidi kunyepa. It's like panyaya yekuti isusu semucommunity tichiita development theatre yedu pane patakamboingeja neMusasa project tichiita zvetheatre yanga ine zvemhirizhonga mukati.
vanhu vambotadza kutitambira vachiti muri kuputsa dzimba dzedu, muri kufundisa vakadzi vedu chihure. Ndoda kuti panguva yacho iyoyo gurupu redu ranga riri reMassimu Mothers. Saka varume vanga vakuti gurupu remahure. Asi nekufamba kwenguva manje vachizoona manje kuti vanhu veve vataiti gurupu remahure tichiunza tichitaura kana iri nyaya yehousing tikaenda kuamnesty tonotaura amnesty tiri kumbira kuti lobhereyo vehousing vauye vataure necommunity ende yewo council iyo itaure necommunity. Vanhu vasipesera vanaona saka vanhu vari kutoita zvinhu vari kutoita zvinhu zvekutosimudzira musha wedu. Saka izvezvi vanhu vakutitambira kunyange mapolitician chaiwo takamboita dambudziko kana patakamboita imwe play tichiti vanhu vaende vanorejista, enda unorejista uwane kuvhota. Takamboita dambudziko tikatombonogara mumasafe house.